Murikutaura namukoma Sly ku Sly Media TV. Kuri sei ikoko? Akuno kuri right. Tinotenda. Tiri kuita interview nemi mushure mekunge makonfirma kuti muri hanzvadzi yemurume waDhudhuzile handiti? Muri live pa Sly Media TV, saka toda kunzwisisa ukama hwenyu marenge nehanzvadzi yenyu yakaroora Dhudhuzile uyo ari kunamata ari kusangano rinotungamirirwa namadzibaba Ishmael riri kuLily Farm. Mungatanga nekutaura kuti ukama hwenyu hwakamira sei? Alright, murume waDhudhuzile tinasimere ibrother yangu ndosetsibone yamba medu ndinomuteera. Murume waDhudhuzile anonzi ani zita rake? Anonzi Tinasemere. Mere. Saka muri mhuri yokwaMere. Makapedzera kuonana rini naTinasemere? Natinashe ndakapedza last year but one. Nokunga muna August kana ndisingakanganisi. Kuri kupi ikoko? Kuno Beitbridge ndo paaipedzera kubva kuSouth Africa akapfuura nekumba kwangu achindiona. Unaika. Right. Nyaya dziri kuitika kumhuri yekwa inotungamirirwa namadzibaba Ishmael muri kudzinzwa. Imimi pari zvinezvi nhasi unoyo tingatanga nekuda kunzwisisa kuti zvakamira sei mumhuri yenyu marenge nekunamata kuri kuita hanzvadzi yenyu kwamadzibaba Ishmael. Ukama hwenyu hwakamira sei naTinashe? Pakati pamukoma Sylvester everyone ari kutobatikana kutonetsekana chaiko kuti toita sei because iye achibva kuSouth Africa handidi. Inini iye haana kutaura kwandiri nini direct zvakaita aifamba like inini kuno kwanga asingashandisani but akauya then ndobva andiona achibva kunoku ndobva aenda kuChiredzi ndokune marelatives edu saka aifambira everyone ezisa ari kushanya hatina kuziva kuti zvaireva chii takazodiscover later kuti munhu saka ndo zvaaionera munhu wese achifamba then after that akazotakura mhuri yake ndokuenda kuNyabhira. Asi mukufamba ndatenga Prazi. Ndiye akadaro ndatenga Prazi. Akatoenda chova akati chofara kuti zviraita tunisindira mapiki enda but panguva yacho handina kuziva kuti Prazi rari kureva ritori Prazi romumwe munhu raari kunovakira mukadzi maro because akatanga kuenda iye achinovaka mukadzi takasara naye then last Christmas takatocelebrate tiri tese nemuroora tiri mumasvingo muroora ndobva azoti muswa 2 after New Year ndokuzoti vana tete ndakuinje kana muchiti muroora muri kureva Dhudhuzile kuti handichadzoke haana kutaura izvozvo but then asvika ikoko abva mukushanyira vana mama vese vana gogo vese madzisekuru takarerwa kwana sekuru kwese abva aenda nokufamily kwana baba vedu kwese achingoita ezisa ari kuona vanhu munhu anga ari kuSouth Africa anga ari kutagdrive aenda kunana DRC kunana Tanzania tunzvimbo dzakasaka taingoti amibva ari kudi ari kuona vanhu then ava kuNyabhira abva mukuona vanhu ndakazonzwa vamwe mama pane one of the sisters vanamai vedu achiti nachaisa audio achiti handichadzoke ikoko kutokuona kwandaitokuita ikwakwa kuri kuonekana inini pakaitika anything handiuye ingava funeral ingava party ingava muchato inini nemi hatisisina ukama vandine ukama navo ndivandinenge ndakunamata navo kuno kwandakugara ndikashaika inini ndinovigwa namukuno imimi mukasazviziva muwi muchitanoizi nevanhu ukuno ndinovigwa musi wandiende afa ndio musi wandovigwa imimi handisisina ukama nemi ndo zvandakanzwa zvakataura kwandiri nini sista yake kuti nditi akagara neni akandozoti mwana wamai vangu ndo zvandafunga aiwa ndinganyepa hana. Alright. Saka kubva ipapo pamakaziva nyaya iyoyo makamubvunza here kuti zviri kurevei izvi kuti wako hauchisina ukama hwatanga tiinahwo pamwe chete newo usati waenda kuNyabhira? Yes, ndakamubvunza. Akati chii? Akati hanzi chitendero chandakunamata hanzi ndabuda kunyika imava vekunyika isava kuKenani. Iwo kana uchida unotouya une vana vako izvi nemurume kutogara kuno kana uchindida nemoyo wako wose usingadi kurasikirwa nemi unouya togara tinamata
kunokutigara kunokunyabhira tinamata because ikoko Mwari ari kutaura zvakawanda. Ndiye mutuma akatumwa naMwari here Ishmael kuti atendeutse vanhu. Hanzi kuchazova nehondo here. Zvimwe zvinhu zvanotaura kutoita izivi munhu atorasika njere handitozvinzwisisi. Saka imimi makamuti chiipa akakukoka ikako makadiwo kuenda kuKenani? Ini ndakatya mukoma Sylvester kuti iye akangochinjwa all of a sudden because kuenda kwatinacho kunyabhira tinacho aigara mumasvingo mukoma Sylvester achinamata checheJohani Masowe nemhuri yake. Then pane mukomana womaraini medu kwachivi kumasvingo kwakakura naye. Saka zvezvekuti vakomana vanombobuda vachishandirwa ndiye munhu akaenda naye ikoko. Vaita ezisi ari kunoshandirwa. Uri kuziva zita rake? Tikazoona munhu atobva atozochinja kutoita tozokuti akutonamata ikoko. Anonzi ani shamwari yake yaakanga ainayo kwachiyo? Anonzi Ruben Midzi. Hatitombozi related naye but just vakakura vese muraini. Ehe. Anonzi Ruben Midzi mukomana wemuraini medu. Alright. Same age naye naTinashe. Kubva ipapo apedza kutaura mashoko ekuti taakugara kuKenani, ukama hwenyu hwanga hwakamira sei? Muri kufambirana here pamazororo eKrisimasi kana kuti pamarufu, pamichato kana pane zvimwe zvinhu zvekubatirana pamwe chete nemhuri? Kana akatoti handiuye but kungotaura pamafoni kuti anondifonera kana kuti titomhoresana nditumirewo airtime tichitaura. Kufona anofona tinototaura. Sekutaura kwazvinoita achikutaurirai kuti kuKenani ndo kune upenyu hwakanaka, aizokwanisa sei kuchiuya kwamuri achizokumbira airtime iye ari kunyika izere nemagutu? Ipapo handizivi mukoma Sylvester. Mamwe maquestions ndendichiona kuti ndikamubvunza topedzisira takutokonana pakutaura because inini zvezvichondirwadza ndopedzisira ndotaura zvinhu zvokuita totozopedzisira tisinganzwana. Ndiye ndotya kuti mwana wamai vangu tingori tiri mumba medu vabereki vedu vakashaija. Iye ndiye firstborn kuchera ndeni lastborn ari kubulawayo. Saka ndiye ndotya kuti ndikamudaro nogona kuzondibloka otsama kana tozotadza kana kucommunicate. At least ndikange ndichinzwa voice rake tichitaura tichiwirirana ndichingonzwa zvangu kuti mupenyu ndaingoona sokuti zviri right. Saka kuti ndizopinda deep inde ndichizviona nokuzviziva kuti hazviite ende chitendero ichi it's like Satanism. Saka kuti ndizomuudza izvozvo manje like zuro takatombotauridzana pano nezuro takatombotauridzana because ndakafonera friend yake Ruben ndichimutuka kuti ko uri kunzi ukumba kwachivi, iwewe ndiwe wakaenda naTinashe ukanomusiya kunyabhira, so why iwe uri kutsvage kumba uyo wakanomusiya iye akati handina kusiyiwa nemunhu. Ndakaenda nega ngirozi yangu makutondikanganisira ngirozi yangu kana muchitukana neuyo pamusoro pangu memakutondikanganisira paite. Saka ndakanoti zvakutokonzera kuti tikuonana ndikapedzisira kuti sorry then ndataura nokusaziva kuti zvichakubhora because Ruben yakazosvika pakufonera Tinashe akati hanzvadzi yako yandituka. Tinashe akadzoka bheki kwatiri achikupopotera makukanganisa chitendero changu. Haana kupopota. Ndikati akapopota ndikanyepa ainyatsokundiudza stage by stage achonditi iwe chingoti hausi kunzwisisa ndiye wauya kuno wagara kuno tanamata iseso kuti anenge achitonyengera kuti maybe ini ndinogona kukwanisa kuti kuenda ikoko tikanogara tese ikoko. Ndakatoda kunzwa kuti kugara kwaari kuita ikoko panguva yese haana nguva here kunze kwekukumbira kuti ndiisirewo airtime wekukumbirawo kana zvinhu zvakafanana nechikafu? Chikafu haana. Pane zvamunonzwisisa here kuti akambobvawo kuSouth Africa aine upfumi hwakaita sei? Tanzwa muchitaura kuti akati ari kuda kunotenga purazi. Tinashe akanga aine mari here inokwanisa kuti asvike palevhu yekuti anoti ndinokwanisa kutenga purazi? Isingaite mukoma Sylvester, yakawandisa. Yakatowanda yekuti iye chero dai aida kusvika achingokwanisa kuti kumasvingo anongotenga imba chero yakazvimirira ogara ikoko because kuna mama vari kusoya trend akasiya ati ndikungonosvika mama ndichitenga kana imba then ndosiya vana vangu varumba ndasuta zvinhu ndagadzirisa zvinhu ndodzoka bheki kubasa. Izvo aitoziva kuti ari kunyepa ndokutoenda zvachose. Sa munofungidzira here kuti paangazike zvinezvi akukukumbira airtime zviri kureva kuti mari iyi taakuziva kuti haana kutenga purazi akanogara mupurazi rababa Ishmael rinonzi Lily Farm iroro, zviri kureva kuti yake mari haina kutenga purazi, asi chandingada kubvunza ndechekuti akavaka imba yakaita sei? Akavaka imba yakati kurei pikinani ndogona kuzokusenderai paWhatsApp. Imba akatovaka because
achiri kusaudi aitovaka imba kunyabhira achiuya achivaka achidzokera kubasa then paakazouya pokupedzisira ndobva achinopedzisa imba iya ndopakuzoenda muri ndokuzoteverawo kumashure nonga anga apedza kuvaka iye zvitopinga anotogara mumba make imba yakatovakwa atotenga mota BMW yaanga inayo ndakatonzwa kuti gasisina nonga kuda madzibaba vakati ngaitengeswa amene tinonzwa kuti baba mukuru vana baba mukuru nemukoma waDhudhuzile vaitaura kuti yakatengeswa asi havana kutaura vachiti kutengeswa kwayakaita mari yakaenda kupi zvavanga vasina umboonazvo asi tine umbowo hwokuziviswa kuti yakatengeswa. Ndakanzwawo kudaro kuti hanzi asisina mota but aitova nemota yake. Imimi nemuroora wenyu naDhudhuzile munotaura mese here? Ndagumisira pale tamikono namba dzake dzasingachapindi. Asi pamakapedzisira kutaurawo akamboitawo chitsinidzo chekuti kukwata akunamata kukenanuku imimi neni tete upenyu hwedu hwamira sei? Akandiudza before nongati paitova ipapo pandiri kuudza last Christmas yatakacelebrate tese ndaitova nemwe muninongo ari kumasvingo akatotitsanangurira zvese kuti tete muri kuona kunhu kwatiri kuenda zvakamira so akutaura akataura but taingoti haakutamba uku pamwe kune vanhu vangararama zvakadaro kuti zvakadaro zvingaitika munyika medu munhu handioni saka taingoti hakungotaurawo by then nonga musi wa1 this year panew year ndobva mawangu warwadza tindobva ndamufonera ngati andakusuwa imoziva zvikanzi tete kuti suwa mukatisuwa zvenyu but isuwa hamuchadi hamuchatombofi makationa. Hamuchafi makationa? Ndo zvavakandipindura kuti isuwa hamuchationi. Zviri kuti iye hasina kana nzara yekuda kuona hama dzake vana vababa naamai vake? Handioni. That's why nditaura kudaro mukoma ziziota kuti ndoona sokuti pane something chakaitika kuna madzibaba vechimwe vandioni sokuti ndezvamwari nazviti zvitu zvinhu zvitori spiritual because chaiye Dhudhu madiro aita maparents ake nemachengeto aita vabereki vake nekuzoti angasvika pakuvaudza kuti nenokuna handichadzoki aiwa hazvisi zvega there's something behind. Takataura nevabereki vacho Nesro nababa, takataurawo zvekare nemukoma wake ari kuningirina ari kuchitungwiza baba kumhondoro, takataurawo navo zvekare vachitaurawo kutsutsumwa kwavo kuti upenyu huri kurarama vana hauna kumira zvakanaka. Ivo vaitotiwo vari kublemawo hanzvadzi yenyu imimi Tinashe kuti ndiye akatorawo mwana wavo akaenda navo kuKenani. Havangatadzi vari right hanti ndiye akaenda naye. Hapana munhu angafarira mubereki kauti mwana wake angonzi aenda kunyika iyoyo ukafa haumuoni vanomuviga. Inini zvangu inini chandoshandisa ndoti madzibaba ishima vane zvivindi zveizvo kutakura marudzi akasiyana siyana uchiti munhu akafa vanoviga zviri mumaoko mavo handioni sezvinhu zviri right. Baba naamai vakashaya rini? Nonga baba vakashayika 2001 panguva yacho ndandiri grade 6 then mama vakashayika 2004 nandifo mutu ndiye hanzvadzi yedu akatosara achititarisa achitotichengeta kuti tidye ndiye. Ndakanga zvazi ane mwoyo wakanaka. Nokuti panguva yacho anga achiri kutoshandawo zvokuti pano kwedu kwachivanza zvemadhizil zvekutenga madhizil matraki vachitengesa zveparodhi zviyazvi ndo mararamiro aita. Tinashe achitora license yake achidi kubvapo achizotungamirirawo namwari achienda kuSouth Africa achinoshanda achitoita itozva kuti napo ndo angatori baba infact. Alright. Nazvino ndiba ndiwo baba kanti mataura kuti muri vasikana vairi nemukomana mumwe chete? Zvinova chiri baba here iye atotogwana isima kuti chamuona kupi. Saka imimi zvishuwo zvemwoyo yenyu pamuri iye zvinezvi marenge nemamiriro akaita situation iyoyi nenyaya yekugara muKenani imuri kuti chii? Aiwa ini zvishuwo zvangu ndaitongokumbira vamunangagwade vatopindira mukoma. Nyaya iripo ndeyekuti ngavatorega kutumira polisi ngavatumire army. Ivo ngonosvika yodhitsura umwe nomwe ngaende kudzinza rake kumuri kwake kwaakabva then wotora puraziwo pasomeone kana kupa vamwe vanhu varimo ngakungodhitsurewa zvayo nzvimbo umwe nomwe ngaende kusha kwake. Ndinodara kuti ivo vari kuzvinzwawo nechichemo chenyu vari kuchinzwawo asi kwavari ngavaende because ivo kana vamunangagwa vachizvinzwa vakateerera nyaya from the word go vanhu ava vari kuti tiri munyika yedu Kenani handiti isusu tiri kunzi tiri kunyika havana mabhedhi havana zvitubu havavhoti kavanhu avatakura kuti havasi vedu vemuno muZimbabwe
saka vanogoti vari kuteedzera mitemo yavamunangagwa sei because vakakuratidza here kuti akavhota. Havana kutiratidza zvavo, tanga tisina kubvunza mubvunzo iyoyo, asi nofunga patinosangana nawo zvekare tinovabvunza. Asi chiri kuonekwa apa ndechekuti vanhu vakafanana naDuduzile nanaTinashe vakaendako vaane zvitupa, zvichireva kuti pane nhamba ine zvitupa nenhamba isina zvitupa. Saka ine zvitupa ndo yatisiri kuzoziva kuti yakazovhota here, uye kuvhota ikodzero yavo yekuti vasarudzwe mutungamiri wavanoda. Asi vese vari kutaura kuti hurumende iripo yakagadzwa naMwari wavanoziva ivo, zvinoratidza kuti kana mavhota avo anogona kurasikira kuna Mnangagwa achinoti tsepete ikoko. Kuvhota vanenge vasina mukoma kuvheta because havaiti zvokunyika vanhu havabude mupurazi. Saka ndozvandiri kureva, saka vaMnangagwa vanovatora sevanhu ndizvozvo ngakungodistroyiwa. Havabude, ivo vari kuKenani, isiri kunyika. Isiri kunyika tisiri kuita zvenyika navaMnangagwa. Ivo vari kutoratidza kuti ivo wavo mutungamiri ndiIshmael. Hapana someone wavanovhotera kana kuti wavanodi. Saka vaMnangagwa vakazvitora vakazvinzisa izvoka ngavatoti dzitori mhandi munyika medu vanhu. Saka ivo mumwe nomwe ngaangoenda musha kwake. But ivo ndotosvivira kuti ngaangotongerwa life mjeu mudhara yawe. Tichawanzwa kuti veMatareds Mosa vanoona vaine paongororo yavo, izvo tiri kuziva kuti akapiwa bhero yekusvika musi wa4 April. Tichaona kuti paongororo yavo macounts ake anokodzera here kuti isvike palife imprisonment sechikumbiro chenyu. Asika ivo ndo vari kutoona kuti imimi ndimunofanira kubva kwamugere ikoko kuBeit Bridge, nekuti inyika iri kunze kweKenani, nekudaro vanhu vese vari kunze kweKenani vanhu vasina kukodzera kusvika pakudya magutwa nekugara kwakanaka kuri kuitwa muKenani kwavari kugara ikoko vachikumbira airtime. Mafungiro avo sevanhu vakaitwa zvimwe ndingatsanangura kuti udini maonero avo iwayo yekuti isusu tikunyika but tese tingori munyika like izvezvi tikangokandirwa bhomba even nyabhira tose tinongopfuta inongofa hapana kuti Kenana tese tingori muZimbabwe. Vakangobrainwashwa naIshmael wavo hameno zvavakaitwa naye but kuri kuti bhomba rangokandwa kuti riri kudistroya Zimbabwe navo vari kungofa havasi kumbosara. Kuchinge kwabudwa ikoko Tinashe ndiye baba vekumhuri kwenyu, vachinge vabuda ikoko kwavari kugara ikoko kwadistroyiwa, imimi Tete Pamela makasununguka here kuti mumutambire kana kuti kumusha kwachivi kwakanga kwakavakwa zvakadiko kuti kana vachinge vabva ikoko vanosvikawana pekusvikopinda? Nemaoko 7 tomutambira vese vana mai musha uriko wakavakwa zvisingaiti 5 room house imba neimwe ine 4 kitchen zvese hapana chisipo. Anouya kugara kumba ndozvatiri kutoda, hapana asina mutambire Tinashe. Akanga avaka ikoko ndana baba here kana kuti ndiye akasara achivaka baba naamai vaenda kunashe? Pakangovakwa tikangokurira ipapo mukomasivhesi itakarerwa kumusha kwamai vedu ndo patakakurira ipapo. Alright. Saka kune vanhu vese vari ikoko vanokunzwai matauriro atiri kuita through social media vari kuLily Farm. Mashoko enyu ekuvandudza pfungwa dzavo semi muri kufungidzira kuti pane zvavakaitwa papfungwa dzavo namadzibaba aIshmael, munoti kudii kwavari? Ndengototi ndini Mwari dei vapinzira mukomasi ivo chero ndikati zvamuri kuita vari kuitiswa havanganditeerere. Apa ndaingokumbira zvaMwari kuti dei atongopinzirawo abata hake pamusoro pendo munamati chatingoita even chero ndine vamwe vangu kuno Beit Bridge ndibatsirewo maprayers. Vanhu havanofanirwa kuti dei Mwari avavhurawo manjere vaona vega because isusu tikati tingavaudza aiwa nharo dzacho vanhu vacho vane nharo mukomasivhesi hatingavakwanisi asi tatongokumbira Mwari ngavete kuda kwavo Mwari ngavatonge vari ivo panguva ino yatiri esi mhuri yese kwanemera kumhuri kwakazvarwa mai vedu kwatakakurira everyone ari kunamatira munamato iwoyo kuti dai adzokawo kumba paitika something saka itongozvisa kuna Mwari. Kunze kwedrivers license yekuti ananga achidriva matrucks, Tinashe kuchikoro akasvika palevel ipi? Tinashe akasvika form 4 akatopasa 7 subjects dzake. Zvino iye zvinezvi pakuzoti ivo havachaendesawo vana kuchikoro, ivo vari kuenda kuchikoro vane mabest certificate uye nezvitupa, asi vana vavo havana. Iye akaroora asi vana vavo vakunzi hamucharoorani. Imunotiwo kudii pachiitiko chakadaro? Ndo inotonzi child abuse yavari kuita iyoyo, ndo zvavari kutoita, vari kutobatirira vana because ivo vakadzidza kumwana achazoziva sese kalavhuri kakaenda kari kadiki
aka kazvarwa kachona kadiki then pane muhombe pane 2 ve-first wife tinacho ane first marriage yakaita Alright. pa2 vakomana ivavo pane mukomana 1 mukuru anonzi Love. Love akatiza pakanzi handena baba akatiza akati ndinoda kuenda zvikoro akatita zvekutotiza Ari kupi zvinezvi Love? izvezvi anga ari kumasvingo kuno mumwe munun'una wedu ndokwakasara achigara achipedza form 4 yake then akapasa anofunga 4 subject dzake ndobva anyorera futi last year saka apa maresults atobuda amboshedzwa namama wake vari kuSouth Africa mai vake saka ndokwaariko zvino. Alright. Then pane umwe wakaenda naye anoteera Love Anonzi ani? mukomana anonzi Panashi ari ikoko ndiye ana baba vake. Ya. Ivana sekuru vakakura vachirera mwanakomana wetinacho vari kuti chii? Aino kuti mati vari kuvanama vari kumunamatira. Mama izvezvi chingovabatawo vanenge vachingoshamisika wasi vangaita sei hapana but zvinenge zvichingobaba kuti ainzi kwai hakuuyi ke tikatoda kuuya noti totanga taudza mukuru kuti muri kuuya tonzwa here kuti anokutendera here kuti muuyi saka vanga zvinetsa nokuda kuteera kuno kwakadaro. Amenoka imimiwo futi kuti auye kwamunenge muri achikubvakachira yanga asingauyewo. Aiwa hakuuya hauyi. Naika. Imimiwo semudzimai ane vana vasinga vari kunzi havafanonge vachienda kuchikoro uyewo semudzimai anoziva nyaya yekuti kubara mwana kunoita sei. Mazuva ano zvichiri kuita here zvekuti munhu anonzi azvarire mwana pamba asina kuenda kuchipatara? Hazviite mukomazivhidha stori nemacomplications akawanda. Munhu anogona kufa, pamwe mwana anogona kunetsa kubuda, panenge paida madhoktari, panenge paida mamachines ekushandisa kuti vaongorore kuti munhu akamira sei. Ivo vanenge vari mumba nambuya hapana, ndo panozomedzisira kuti mwana kana mai vanogona kushayika. Asi mune ruzivo rwekuti zvavanokudya vari kuzviwana sei ikoko? Nokuti takanzwa vamwe vane mahardware vari ikoko, takanzwa kuti vamwe vane mashops avo vari ikoko. Imimi tinashe munoziva here kuti ane business ari ikoko here, kana kuti anoshanda achipuwa muhoro, kana kuti vanongoshanda vachigoverwa zvekudya? Ini ndakatonzwa kuti ane mashops ake, asizve chero akava nemashopu ake mukoma, mari hanzi inotorwa yese ichiendeswa kwamambo chero akashanda. Alright. Kuva nazvo ndakanzwa kuti ane mashops, ndisingazivi kuti ichokwadi kana kuti inhema semunhu asina kuindako. Naika. But still chero akava nesomething chaanoita, mari iye aibata mumaoko inoendeswa kwaIshmael. Sezvaitaura mai guru kuti vanozoti baba ndo vanozoenda vonotora chikafu, tinashe kana asipo vana votofa nenzara because Dhudu hakwanisi kuenda kuna Ishmael kwase munhukadzi kuti ndipewo chingwa, ndipewo chikafu. Ende ndikakutumirai mapiki mukoma Sylvester aDhudu vachiri kurarama vari kuno kwedu kunyika isusu varatadzi neakurarama vari koko nemunhu utoshamisika. Saka kuno kwatiri kutorera tikati tichitadza zvedu but tichionekera hapana chari kumboonekera Dhudu. Asakara zvokuti zvinondibata chero zvinotondidya muhomwe mangu, ndokunonzi kusakara kwaaita kwe. Vari kutika izvozvo ndezvepano pasi. Ndaitoshamisika kuti kwai ndodya poloni panguva yandinoda, saka ari kuonda nokusviba kudaro nei. A husband is your lord. We respect our men. Kana tichiva respecta, there is no way yavanotirova kana kuti vanotiita zvinhu zviri rafu. Atirohwe isu, we make sure kuti chandiri kuda, kana ndikatovaudza kuti ndiri kuda poloni vachibuda vachienda kubasa vari kuuya nayo. Saka ndezvekunyepa zviri kutaura zvekuti anzozvo tinoseva nesauti kana kuti vanotimbunyikidza kuti vanotiita sei. Because ava mai ava vakabuda neinformation idzi vakatadza kurarama kwemunomu kwekuti tinodzidzwa mutemo. Mwari wedu isusu anotiparidzira kuti baba handituke, handirove, ini handivatuke, handivarove, handifanire kunge ndichirova mwana. Naizvozvo ndinochengetedzwa nengirozi. Handiti ndikangoita izvozvo chete ndanamata nekuvateerera zvandenge vaita vanditaurira. Because vari kunzi vakadzi vanoswera vakagara mumba, varume ndivo vanoshanda, saka munhu anogara ari indoors angapera kudaro. Munotomuziva zvaanga ari nepaave iye zvinezvi. Tinotenda kutiwo mapikicha amuri kutaura makaona paSly Media taita interview naye. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti tichivhara interview inei tete pamene.
Okay, ngomazivhesi ini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kungokumbirawo kuti nzvimbo iya idhistwewe vamunangagwa ngavachitiro plan umwe nomwe ngaangoenda kuhama dzake kwaakabva ndioona sokuti ndo kupedza nyaya because tiu vakasunga madzibaba Ishmael vakasiya vana Tinashe variko sangano nezviitwa zviri mupurazi zvongoramba zvichindirira mberi saka hapana kusovha nyaya kunenge kwaitika saka ndonazo kuti kutongoparadza nzvimbo iya umwe nomwe oenda kwaakabva nesu kunotikumbirawo Mwari kuti vatigonesewo zvingoitikawo saizvozvo umwe nomwe adzoke kuhama dzake. Aiwa tinotenda sisi Pamela nekuti wanisa mukana wekuti tikurukure nemi panguva yatiri kuita tsvakurudzo yekuti tinatsoziva kuti upenyu huri pakati pevanhu vari kugara kuKenani nevavakasiya kunyika yezvivi hwakamira sei kuti tinatsotsvagiridza kuti tione kuti asiri kugonera Mwari ndiani, vari kuKenani here kana kuti imi muri kuBeit Bridge. Tinotenda zvikuru kwazvo maita basa. Vateereri ndiwo Pamela anove ndiye musikana mukuru muimba inozvarwa Tinashe anova ndiye akaroora mudzimai wake anonzi madzimai Duduzile vatakaita interview navo panapa vari kugara mufamu yamadzibaba Ishmael kuLily Farm uko. Ava hama dzake idzi hama dzemurume dziri kuuyawo dzichitaura kusafarira upenyu hwavainahwo vachichivawo upenyu hwavakanga vainawo vachitotaura sekutaura kwamanzwa kuita muinterview vachitaura kuti vatodzokera kumashure vari kutaura kuti dai achidya poloni angadai apfuura panguva yaakanga ari kuno kunyika asati aenda kuKenani. Kana muriko mune hama dziri kuKenani asi hamusisina ukama hwamakanga muinawo vasati vapinda muKenani, namba ndidzo dziri pascreen, tifonerei tichikurukura pamwe chete. Chinangwa chiri chekuti titsvage kuti pakafira chiraramo chakanaka ndepapi, ndimi here makasaririra kana kuti vakaenda kuKenani vave kuhevheni, kunyika izere uchi nemukaka, vachiri pano pasi yavanodya poloni yavanosvika na11 aiwa vadya dzatingati idzo 3 meals. Nekudaro tibatei phone number dziri parunhare apa, zvisinei kuti takambotaura nehama dzenyu ikoko here, asi kana muri kuziva kuti mune hama iri ikoko hamuzi kufarira kugara kwavo, kana muri kufarira tifonerewo zvekare nekuti isa hatina divi ratiri kutora muchititaura kuti aiwa kuKenani ndo kwatinofanira kunge tichitoenda, imi ana Sylvester makatosara handei tese kupi kuKenani, aiwa uyai mutiparidzire, tinatsonzwa kuti chatingaendera kuKenani mashoko akawanda zvinobva zvaita kuti nesu tinatsoona kusara kwedu kwatakaita. Ndichionekerawo Daniel Kachere akabata kamera, tiri pano paSly Media TV. Ndinoti chisarai, ngatisangane zvekare mune zvinhu zvirongwa. Zita ndinonzi Simbi Yebasa. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, and sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly